Tsamba yanyorerwa wechijandukwa natete Mildred itsamba inoapplya kumunhu wese achionera Joni. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune mareturning viewers, thank you. Kune vasati vasubscribe, tinongokumbirawo guys mubaye subscribe button. Okay, saka tsamba iyi iri kuti kumuzukuru wangu arovera Joni. Ndiye muzukuru anodiwa. Ndini tete vako vanyora tsamba iyi kwauri muzukuru wangu. Ndapa tsamba iyi kumwana wekwaMazepe akabvako ari kuuya ikoko anokuziva paunogara. Wakadiko hako ikoko? Ah muzukuru, kana zvaramba chidzoka hako. Makore 15 pasina kana tsono yaunotumirawo kuvabereki kana peni rine buri. Kana peni rine buri dai wachidzoka zvako ufudze mombe. Ko basa ikoko uri kuita reiko? Tinongonzwa kuti muri kudya nyika rutivi. Baba kuno vari kurwara, amai vanorwara. Uchaona vose tarongedza. Kisimusi ino vamwe vanenge vaine vana vavo asi iwe mwana mumwe chete kana kuoneka zvako. Mai vako vanotochengetwa mumusha nevatorwa. Wadii wauya wafudza hako mombe nhai Shava? Penga udzoke kumusha takakumirira zai rimwe. Baba vanoda kutaura newe vasati vaenda kwaMupfiganebwe. Munomboita basa reiko muJoni? Mombe dzako nembudzi dziri kubereka dai wambouyawo kumusha. Tete vako vanokuda. Tete Mildred. Iyi tsamba iyi haisi yachijandukwa ari kungorepresenta munhu wese ari kuSouth Africa. Guys vanhu vari kushanda kuJoni havasi kumbodzokerawo kumusha. Vabereki vari vega pamakirisimasi apa. Dei zvagonekamwa kuti vanhu vaendewo vanoona vabereki vavo. Chiri kumboshandwa chaicho chii? KuZimbabwe vanhu vari kuvaka ka handiti ndovhangeri racho. Vanhu vari kuvaka, vari kutenga mastand, vari kutenga zvimaHonda Fit. Imi kuJoburg uko muchikonwa kana kutumira chero dhora zva. Inyaya inorwadza asika mararamiro anoita vanhu akasiyana siyana. Pamwewo vanhu vari kuedza kuitawo ends meet vanogonawo kuchengeta mhuri dzavo chero vakazosarawo vasina chenji. Hatisi kujustifya kuti vanhu havatumiri vabereki vavo dzimari asiwo vabereki vedu kumusha uku vanogara vachikompeya kuti uya mwana wekwaningi wakazotenga mota, uya ningi wakazodai so. Ehe zvakaoma hazvo asi kudzokera kumusha hameno. Guys leave your comments on what you think patsamba yatete Mildred iyi iri kuti better vanhu vadzoke vafudze mombe dzavo pane kuti varambe vachishanda kuJoni vachichonerako kusina chinobuda. Vedu wega.